shama pavakadya muchero vakagara vakashama vasati vadya. Inda hivyo wanefungwa kuti pavakadya muchero ndobva vashama. No. Bible ratoti kuna 2:25 they were already naked. So hakusi kudya muchero kwakaita kuti vave naked. They were already naked. But vanga vari mudimension iri kunzi they were naked and not ashamed. Saka shame ndo yakazouya kwete nakedness. Saka Mwari vari kuti shame yauya pauri ine chekuita neinformation yauya futi mauri iwe. Saka Mwari vari kuti who told you? Vari kuti iwe ndinotaura newe but level yawakuopareta kune zvawakunzwa somewhere. Ende chinondirwadza ndechekuti zviri kunzika zvacho ndezvemugadheni futi. Ende muchero wadyiwa wacho ndio mugadheni futi but une problem. Saka haisi nyaya kuti Bible raverenga unogona kuverenga watoita problem. Nokuti muti uyu uri mugadheni havana kudya muchero wepanze ukakonzera maproblems. Vakadya uri mugadheni wasina kutenderwa kudya. Yeti wakasikwa naMwari but uri usaidi rezvinhu zvisingadyiwi. Muti ndewa mugadheni but uri kuita kuti Mwari asafare kana munhu adya muti uri mugadheni nokuti munhu asvika palevel yekuona problem iye anga asina problem. Why? Nokuti pavakasikwa vari naked they were not ashamed, which is they had no problem. Pavakadya muchero ndokubva vaona kuti vari naked. Zvoreva kuti dambudziko ravanaro ranga risinga existe dai vakaramba vari mudimension yekusabata muti. Zvoreva kuti muti wavadya nawo wovaendesa mulevel rekuti vakuona problem yavanga vasina. In other words, vairarama muglory, the covering yeglory yeobedience yakava more than the covering yavangade kuti vazvipfekedze. Alright, I'll give you this understanding. Muna Mwari kune malevels ekudai. Kune inonzi divine health. Yekuti munhu anopupura kana kuti munguva vanhu havapupure zvavo. Kuti ndine 15 years nendo chipatara. Anoziva kuna vanhu vakadaro? Or 20. Kokuita anopupura kuti ndakarwara. Mwari vakatiporesa is the same God. Anohila. But mune imwe level mahari Bible rinoti deep call it unto deep. Mune inonzi divine health. Yekuti hauchada healing. Unenge divine nature. Yekuti unototaura kuti ndine 15-20 years risina kurwara. Akupanyasha idzodzo ndiMwari. But une level yaunozoopareta yekuti waakuda futi healing. Alright. So healing itori lower level. Ameno watunokuwa zvimwe zvauri kuchemera zvidiki nokuti muna Mwari kune level yekuti usina kupfeka hauoni problem yekusapfeka. But ane nyasha kuti dzekuzokupfekedza but akudhila newe palevel yekusanzwa kwako kwete yelevel yake. Ukasamutendera ukadya muchero usiriwo waane problem yekuti wakashama. Saka iye adhiyani uyo okubvisa mashizha okupfekedza mateu. Hazvina kuti plan yake original ndeyekuti ugara wakapfeka mateu. Problem iripo ndeyekuti gara muglory yekuti even uri muproblem haufe wakaafektwa neproblem. Kune level yekuti unoti Mwari ndipe financial door rivhurike mari ibatike. Kogoita level yekuti mari isina kubatika zvinhu zvacho zviri kubatika. Kune blessing yaunogona kuda kuti dai masuwa Afrika Mwari vandipa zvinhu ndabata mari ndatenga zvandiri kuda. Kogoita munhu anopupura kuti ndandisina chinhu ichocho. Asi Mwari vakamutsa munhu akauya nacho. Kwete vakavhura rimwe door vakamutsa munhu. So there is a dimension yekuti unenge uri naked but not ashamed. Nokuti uri kurarama muobedience. Saka obedience dzakuisa mulevel yeglory yekuti nyangwe une problem iri pauri hauioni. Vana veIsraeri mudesert vakaita 40 years nekuda kwekuti desert rakasina ma-effects mulife yavo. Imagine vaidya chingwa kuseni nyama masikati, which means to them it was not a desert. Desert raibhiheva sepromised land. Nokuti desert rasina kana problem. Iwo unopindira iKenani kunorimwa uchibva kunonomba chirungu. Just imagine. Asi kuti vanhu ava tikuencourage usimbe. But kuti uri kuona imwe level yeglory yavanga vainayo yekuti vari mudesert place nebhutsu dzavaipfeka dzaibhihevha kuzva kuti munhu ari kukura. Dziriko nyasha dzekuti unopiwa mari kutenga bhutsu nyowani. Kune nyasha dzemudesert dzekuti bhutsu yaikura nemunhu. So problem yataita sometimes ndekuti tine a level of information iri mushoko raMwari but iri mulower level yatiri kutoshanda nayo.
verse 8 inoti the parable of the sower zvanzi mbeu yakanaka yaiswa paivhu rakanaka imwe ndobva yava 100%, imwe ndobva yava 60, imwe ndobva yava 30. 3 categories. In good seed or good soil, but my yields are in my categories 3. Iri mu 30% i good seed, but haisi kusvika mu100 iri good kudaro. Kureva kuti tinokunamata Mwari mane malevels nemadimensions. Saka toona kuti munhu haasi Mwari ndozvari kuita totunamatawo, but Mwari acho haitenesi. Vanhu vakawitnessa transfiguration there were only 3: Peter, James and John. The rest vari 9 vainamuzasi vegomo. They are preaching kana Jesu aenda iri different. Nokuti vamwe vanoparidza kuti Moses ndakamuona. Saka Thomas arikuona kupenya vanhu kuti atositira tsitsi baba hakuna zvakadaro aiwa mana avana kutsvaga mbiri nezvinhu zvisina kuitika. Saka tana kukunamata chaiko chaiko kune vaelevetwa nenyasha dzaMwari to a level yekuti zvavanotaura kulevel ravo zviri right. Kwatiri ndo heresi. Tine vanhu vari kuitisezwa vari correct nekuti vari wrong vanofunga kuti level ravari ndo correct chete. That's why I love to give people this example. The Milipini, you know, I'm not going to put in on Naka. So I'm going to tell you. So we say myself to know Milipini. Mwana is about women, I think you want to shoot. But you don't want me to shoot at the Milipini. I said, this is why in level, in dimension in the moon. Mukuna Matamani, whenever you are operating at a level, you don't feel to ask one. Vazhinji vamwe vatinoti vari wrong havasi wrong. Ilevel of reasoning yedu yakulevel yaAdamu yekupfeka mashizha, ivo vari mulevel yeglory yekuti even vasina chavakapfeka they will never be ashamed. Saka ndakazvaona kuti vhangeri harifanani because nyasha dzatakapiwa pakurinzwa nekurarama dzakatosiyana. Vhangeri harifanani. Saka usati wakriticize munhu imutanga wanjera iyo level nedimension yekuoperedza kwako. Why? Because urikuparidzana kuti Mwari akupfekedza matewe. There was a level yekuti vasati vapfeka matewe they were not ashamed, yet they were naked. Saka Mwari vari kubvunza Adamu uripi yedimeni zine akati Mwari anoona ari kuti pane level yawaioperata neni yekuti handikutsvage ndotogara ndakuona, but waamulevel yekuti zvaakutoda kuti confirm kuti titoonana. Nhamo yemunhu Mwari ndiye anoiziva kudarika munhu, but munhu akatanga kuona nhamo paari kuti ndakashama ndobva atonotsvaka mashizha akapfeka. Aiswa mugarden to take care of the garden, but paararama munowa level it's now the garden taking care of the man. Haasi supposed kupfeka mashizha, ari supposed kudhila nemunda wake zvakanaka, but ari kutsvaka covering kurati munhu ari kuedza kupedza nhamo yake yaanenge asina. But nekuda nokuti kune nyoka yabvuta maiki mugadheni ikashumira. Mugadheni maJehovha maita problem yekuti maiki haisi kubatwa naMwari chetu. Pastor Snake vakabvuta maiki vakarova vhangeri nedeliverance nekuti ainokusadzvanyirirwe dyai yese. Unoziva kuti tine vanhu vari kufungidzira kuti vari kudeliverwa ivo vachitosungirirwa nekuda kwekuti ari kuya nemari zvanda sekunge ari nani kana achiti makaramidzwa izvi isu hatiteizvo itai izvi. Vanhu vakadzingwa mugadheni vakaguta kwarira rinogutsa but risina Mwari. So kuguta haisi confirmation yekuti zvina Mwari nokuti rakavadzingisa mugadheni vanga vakaguta rinenge deliverance ukaritarisa so kuzamuri kubatirirwa mari kusakune vanhu vatengera kudeliver vanhu vachisungirira vanhu kuti muri kudzvanyirirwa muri kubatirirwa kwedu hatidai yet the truth left out uri kutosungirirwa wese. But nekuti hausati wakuona madimensions iwayo unotonzwa kuti uyu ndiyauya kuzotideliver. Nyoka payakabvuta maiki yakaisa advert yekuti mukadya Mwari ari kutya kuti mukadya munofanana. Rambo rinototi man was already created in the likeness and the image of God, which means vanga vakatofanana. So kusaziva your original identity kunoita kuti utsvage zvauri kudhara. Paunoedza kuzvitsvaga ndopautonduza zvauri zvacho. Ndinganditogere kuna vakomana tu. Kune vakomana mumwe akaenda kunovhima mumwe ndokubvadzoka mumwe ndokubvataisa una chako mumwe ndokubvataiwa udango unondibatsira igbo ndipo zvinhu zvako kuti exchange panapa.
Do you know what the birthright in could become a brother? In a case, no, kuti mwari chiri nhungu, vakatoti mudiki achabudirira kudarika mukuru. But vakuda mudumbu mudiki ari kuda kodzero dzemukuru dzakatukwa kumashure. Dambudziko dzinoita kuti achemere zvakamutukisa zvakataurwa ari mudiki ari mudumbu haana chaakazwa. So tine vanhu vasati vanzwa information yelife yavo, pazvinotaurwa vasati vamachuwa kuti vazvinzwe. Saka pamwe pacho anovavarira kutsvaka chituko achipinda kutsvaka blessing. Vasati vabuda mudumbu raamai kune marights akaprofitwa kuti mudiki ndiye achakudira kudarika mukuru. Ende ukatarisa pakuberekwa kwavo manje mumwe akatobuda akabata chisisiwo chemunhu. Ende vasati vatomboita izvo zvavo, there was a fight mudumbu. Fight ndeyei vanhu vasina information yepanzi. Saka pavavarira kuda kuita number 1 yeti number 1 ndiye loser. Saka pavanotobuda mumwe anobva akaiwa nhasi uri kutsanya handisi kudya rega ndikupe chikafu ichi undipe kodzero dzako. Kodzero dzaari kutora dzacho dzakataurwa kunzi aiwa mukuru anenge achitotitendawo kune mudiki ndiye anenge ane ropafadzo. So kushayiwa information ndo danger. But ipano pane nyaya vatya nekuda kwekuti vaudzwa mabenefits. Mukadya munofanana naye, mukadya munoshinura munoona. Yes, vaakuona, but vaakuona dambudziko. Vasati vadya vanga vasingaoni. There was no shame on them. But pavakadya vane zvavaakuona nemamwe maonero. Kurati vane problem isiri real kuna Mwari, iri artificial. Nokuti pavakagara vasina vakashama vanga vasina problem nokuti vairarama muobedience. So chikamu chekuzopfekedzwa naMwari, sei Mwari vari kubvisa mashizha vachiisa the skins. You can't have skins kana pasina mhuka yafa. So Peter achibata anoti the lamb was slain before the foundations of the world, which means Mwari paari kuuya nematehwe haasi kucover only the person, but panoitwa shed blood pane a covering of sins, which means munhu atadzira Mwari, but here instead of cover the sin part ari kucover the physical part. Saka Adamu paari kupfeka mashizha ari kukama kuti nyaya haisi yemuti, nyaya ndeyegwayana. Saka uchiona tine vanhu vakagumira pamuti, unoona zvidaiso. The cross haina kuponesa munhu, but the one who went on the cross. Saka uchiona vanhu vanotaura muchinjikwa vasingataure Kristu akaenda pamuchinjikwa. Nokuti kana iri nauye muchinjikwa pakatoenda varume vatatu, and 2 of them were thieves, and they were all at Calvary. So muchinjikwa pa Calvary is not enough kusvika wataura kuti one. So much. Traditionally vanhu vanga vanetsika kuti vakaita problem vaimhanya kumiti, midzi, mishonga. So Adamu ari kudzoka mutradition yekuti miti inogona kukava. Yeti Mwari anoziva kuti you need Jesus. You don't need anything. Unoda the covering of the lamb. Pane ropa rinofanirwa kuti rikadeuka zvivi zvokanzwa. Saka muchiona kuti even Mwari pavaituka pavaisa punishment kumunhu. The punishment to me does not sound as a punishment. Kana munhu achinzi you eat out of sweat. Eating is punishment, na? Starving no punishment. Kuroti munhu haana kutukika even mukutukwa. Why? Nokuti ropa paradeuka vachipihwa matewe, ropa rakansela, rarivhesa kuti munhu haachatukika nokuti pane ropa ririkutaura on his behalf. Saka mukadzi paanonzi ucharwadzwa nemimba pakupona, kusatopona itori subject isingaexiste munhu ari kutukwa. Akutonzi even ichitorwadza but unongo chitopona. Kwaurikuenda kuchamira minzwa but uchadya. Kurati minzwa yacho iri lesa than your sweat. Your sweat yatonegress to a level that even the thorns cannot stop your production. Saka munhu haasi kutukika. Kwaurikuenda kuchamira minzwa asi uchadya kubuda muziya rako. Saka minzwa haina power nesweat yaAdamu. So the man is now blessed to a level yekuti even the sweat can challenge the thorns. Mukadzi anopafadzwa kuti even zvichirwadza anenge achikubata vanhu. Haana kuti ucharwadziwa nekushayiwa mimba, aiwa ucharwadziwa but uchikubata vana vacho. So pain haigoni kudefeat the goal. So vanhu havaitu havasi kutukika, vadai vakaramba vaine mashizha vaindarama muchituko.
Who told you? Diana Kuza. Samara kuchema na information. Kuti munhu akaoparita na information isiriyo. Ane nhamo yaanochema but isiriyo nhamo yake. Dambudziko rawinaro haisiriyo dambudziko chairo information. In the same Vangeli, ndakanzwa Bhageni Mandiri one day I was ministering my streets. Taino ndofunga zvikuparidza zvakanaka. Ndaiparidza nditi vanosiya zvakaipa uye kuzonamata. Zvikandanzwa the Spirit of God achindudza kuti aiwa vanhu ngavauye kuzonamata Mwari anovapa simba rekusiya zvakaipa. Because vakasiya by choice havana power, choice, and the choice can change. But when they got the power, the grace of God, God helps them to do it. Siya kutauye ndomanda kuitwa namweche mukubangona gona kusiya satauya anani tekuya kuzano zvibona. So you see, as an evangelist, I don't judge and condemn people. Why? Because kanasina Kristu, you don't expect him kugona kusvika gamuchira Jesu. Saka taivhesa manje preaching yedu kuti zvamurikuita izvozvo mukana muchizviita munoparara. Uyai sa Jesu anoti kune mukadzi enda usazotadzazve empowerment haisoni ideclaration enda usazotadzazve iye akangoti amen urakapiwa the power not to do it. Choice is not enough kana usina the grace and the power of God in your life. Unofunga anoita zvakaipa anoda ahadi but une simba rinomuchallenge rinomutuma rikumuudza. Adamu miti inodyiwa asati apedza akurova isingadyiwa. Ndi problem nayo. Adamu kuti angapedze mugati nayo zvinoenda pedza nayo ndakurova chaiche yasara. Aiwa wakaiparuya. Wega wadya yakati mandei unoshoma. Anoadvertise problem rova chinhu chakanaka. Ndoba ndakanoti even vebhawa vedelta vedoro advert yavo havashandise munhu akadhakwa asi doro rinodhakwa. Kurati vari kukunyima ma-effects. Vari kukushowa kuti ma-benefits kuti ukasolaga make you great. Ukamuona achitadza kufamba murodhi akabata koti haurinwe. Saka vanotoziva kuti tikashandisa munhu arinwa vanhu havachanwa. Advert indora ikuri munhu akadhakwa inozvichidhaka. Vanotoziva kuti ita loss. Havadi kukushowa the end result of it. Vanokupa information shoma. Half truth is very dangerous. Show it right, but make sure it's complete. Half truth is dangerous. Wakaipa apinda mugarden akashumira kuvanhu. Vanhu vakatenga vhangeri wai rine ma-benefits, rine zvinonongedzerwa. Mukadya munofanana naye. Mukadya meso anovhurika. Hakuna asikare zvekutaurwa izvi. But havana kunzwa kuti chingopedza kudya tikusangana panze pegarden apa. And result awiratidzwe. Who told you? Akuudza kuti wakashama ndiani? Kureva kuti kana wakuoparata neinformation iri wrong, even your prayer life, how you pray, zvinenge zvawrong. Ndakatomadambonamata kuti vamwe Mwari vakandide. Ino rinototi for God so loved the world. Wakatodiwa saka wachifanira kumunamata. But waufunza kuti maybe ndikanamata achandida. Most bantu mana Mwari anozenda nodzafara to let my people go so that they can worship me. Which means before worship they already God's people. Alright. Havaitwe vamwari nokuti vanamata. Vatori vamwari vatori varanda. So when information yamuinayo nhamo ndoyeka kuparidza kuti maomera kana upenyu hwako Mwari hakude. Mwari hakufarire. Une wrong information. Saka paunouya kuzonamata uruya from the wrong side. Nhamo yandinayo. Sidai Mwari vanenzikuta tsitsi, dai Mwari vandidawo. Dai Mwari vandiwanira nyasha. Uri kuoperate from the wrong side. Paulo wakanamata. Means uri kunyama Mwari vakamuti means hausi kubviswa but understand that grace nyasha. Dziri sufficient dzandakadyara mauri. Urati ukasa understand that grace une zvaunonamatira yeti kune grace dziripo to overcome already. Prayer hakusi kunyengetedza Mwari. He is the same yesterday, today, forever. Prayer kuda
about the mind of God so that you operate, you align yourself. You need faith to story. So today we are going so we operate from the angle is serious. Information you church. Not that you know 2 months when we walk out of prayer and we have church, no problems. Shagabuns are no problem now. But we find we understand that the gospel more than we understand your situation. But your son problem ya akazoka kuna baba. Mind yake asikuda baba. Arupa akatumba kwa kune chingwa. Varanda vangu tikabachisia. Anger was the drive, not the relationship. Anger ndoyakamuto tenda kumba. Saba noto ya kuchange my problems I'm to push. But the problem mbipa yala manchi. Papa anga kuza baba zvokuita kwete kudzwa zvokuita. Musanditore semwana. Ambokuti hausisiri mwana ndiani because kuva mwana is about the blood, not character. So which is the problem now yanga yamupa gospel. That was type yako hakuna mwana kadai. To him kuti musanditore semwana yanga ya humility inera. Pamchiji wakuna akambotaura achidza rimwe tsotsi mwacho achidzoma kuti shama musanitsaishe ichikufira nyaya dzedu. Ukazviteerera mushongo anotanga right. I wrong back to me. Jesu ndiye kutofira dzawo. You know, people you know can tell information. Sasa usanitsaishe ichikufira nyaya dzedu tikufira nyaya dzedu. Era. Bakani mashoko zvini pisa anenge kudaishe. Gamba Jesu ari pakata. Jesu akatiswa pakati. Arikufira dzedu mese. Anotsika aenda. Aiswa pakati as a picture. Even from right or left, I'm standing for you. So information yatiko shanda nayo. Pandakabata this angle ndopandakaona kuti tine majaji tine zvatinokasika kutaura tanzwa mastatement ataura nomwana wakudzwa kuna mwari kuti hazvisirizo iheresi hazvisi. Jesu pachake vanhu vakaenda kunokurerera pamuchinjikwa vaida mwari kusvika palevhu yekuti vanotouraya mwana wacho nekuda mwari. Akati mwari ndibaba vangu vati tinokuurayira izvozvo mwari wedu izvi kuita mwana taipi yako ino unoda mwari zvekuti unomupodza. Vanhu avatori muchechi musinagoge vatogeza kusendo vakimunamata mwari but mwari wacho kana azviratidza pakati pavo vanonzwa hasha. Ndenderi kuvana vadiki because mwana mudiki I always tell people this because I watch ikastopa ukabvunza munhu kuti nguvai pane danger rekuti kana yakastopa panguva dzawabvunza wachi yakafa inomboita correct but ukaipa dzimwe 3 minutes unozoti yakafa. Look, I mean, understand that ministry wise munhu anogona kuita zvokutamachisa kuita vanhu today but ministry it takes time. They measure the test of time in nyaya. Wachi yakafa inomboita correct zvika waipa nguva mishanu ndiri mfana mudiki ndaiti kana tabva musha tiri mubhazi miti yaimhanya mazuva yakamira. So ndakandastenda kuti aiwa ndindakura hakuna zvaiitika but pakunyora rengedzo rokusvika kuzororosoro unotaura nyaya yemiti yaimhanya. Hama dzangu chinonzi information chine nyaya. Mwari unoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Sakune information yaanogade ndo pane problem manje. Dai yangaine panze yekubhawa anda problem nayo. Tinoparidza Kristu vanobva ikoko vouya. Manje problem yayo kuti riri kurohwa mugade nemacho futi. Ende Baba unoti nyoka yanga yakangwara. Kune vanhu vane intelligence yekuti andasekunga ngeridhima wevana vanozobatsira vari. Vanonzwa kuti apa tapona taibatsirirwa. I always tell people this. Nzomwati tisatite zvemari nokubirwa kwese kumatsotsi avana basa. But munouya kwedu you just partner ndiyo ka.
can say but vachitadza kuona zviri pachena kuti n'anga wofuta haiti mari ngenoti makwati but vanozvisa ndiyo vanhu vamweni uzva kuti ngatunze ichema ndiyo information yaunoshanda nayo vanhu vangu vaparara zvichemaziva so tiri mazuva ekuti haisi nyaya lack of knowledge inyaya yekuti knowledge ya too much to an extent yekuti imwe yacho iri toxic but ine mascriptures bonde zvemukatenga ada kukurasisa antonivhura you know the devil achitempta jesu anotaiwa bible anototi anotuma vatuma kuzogara matsoka yako shetuka ipapo the devil was also quoting Psalms 91 verse 11 yes but jesu ndokubva aramba kuita izvozvo zviri mushoko saka kune zviri mushoko zvisingaitwe inoita temptation sei iyo iri mushoko kunoti unofanira kunzvera the spirit behind problem yedu tinonzwa message hatitwe the spirit behind you know I love Jesus ministry jesu anga akaloda the spirit and also the wisdom sautona pane mungu aitakaitira munhu nana legion akanzira mudzamo dzako zvaitirwa namwari but kune vanhu vaioza kuti saudze vanhu the same Jesus anoda testimony pamhani testimony saka itoenda haisi confusion ikazodiscover kuti ayo jesu anotakaziva type yemunhu arikutaura naye vanoziva kuti uyu chawamurambidza ndo chaanoita vasona muzataipa vanhu vakadaro mamuti secret zvacho mamuti polisi saudzire vanhu so you need the spirit yemunjera you also need wisdom sometimes message yaurikupiwa iri wrong but to you nokuti haunjere the spirit kune musikana aitera Paul aitaura achiti avaranda vajehovha vateererei unoto arikuadvertise arikuindosa maprophets vanhu vamwari but Paul rebuked the girl haasi kuribika message iri true ari kuribika the spirit sei ari kuribika the spirit message iri true ari kungozviignora dhimoni riri kuziva kuti ndikavaindosa sevanhu vamwari kuti vateerere vanhu vamwari kuti chaenda kusaidi kwake amen so beware of wrong supporters kune masupporter ari dangerous havana kuuya because vanokuda vane zvavanoda kuachiva vachita sekunge vanokuda information yakuinayo panyaya dzekunamata ndo benchmark nokuti information is light kana riripo ndo area of influence yaunoshanda nayo murima una chaunoita that's why mukadzi akarasa makoini rake haana kutanga atsvaga akabatidza light kutsvaga murima takes long haasi kuda light ari kuda coin but akabatidza light and unoona here kuti paakabatidza light haana kuwana coin but paakabatidza light abatidza mwenji akatora bhuma akatanga kutsvaira kureva kuti nyamwe light riripo noona kushaya coin saka munhu aibva zvakuna ndatoenda kuchechi vanhu zvakaipa ndiite but upenyu hwanga usiita zvakanaka ukasaita zvakaipa ndiye ari kupa simba rokuti usazviite number 1 number 2 zvinobenefita ukasaba ndiwo unosungwa ukaba ukasaba hausungwi saka hapana mirozi inosungwa ipapa blessing haiuye nekuti pane zvawakasiya inouya nekuti nyamwe une zvawakasiya une zvawaakuita ndaraunda indinetsa taiti tikasadiridza garden aitirova tikadiridza anga asingatitendi saka ndaraunda makono madiridzi saka azomubvunza kuti kwenda msikatikanza aiwa mukadiridza muchadya ndinodya saka amutendwe so kusaita zvakaipa hakusiko kunounza blessing utori blessed kuti hauzviite nokuti ukazviite unosungwa unourawa unopara who told you saka pakunibata mascripture sekuti vaudzirwa mugadheni manje saka taauda kutodzikinura vanhu mugadheni kwete basa deliverance yakutoda muchechi kuvanhu vatoshumirwa ende wakaipa ane raakaparidzira raanotsona kuti rine tumabenefits kaakatodya tofa pastor snake pawakabvuta mai kamubatiririrwa kumana chimwe chikafu chamutodzvanyirirwa kudya so ini ndinodeliver munhu law of limitation ndoibvisa itika zvese
kuti inga takatoshama ihaguta pane dhenja manje mazuva ano vamwe vacho vakashama havazviona ndinoona kuti wanzwira titinakomana ivhakirira vakagarire nevana aone kuva kutokuwadzwa achitoti munhu wamwari powerful man of God osinoona vanhu vakanasika zvokuti munhu akagara murima for a long time anoona yes ini manena nokushaumambiramwa timondola kapu tiri panze mumumba ndaikomera patone kuchanudzoka vaindibata kupinda nei woti aisikapera chikuyakuona tasikombetanayo haishe kuparidzira vasingazive mwari ndiye kuparidzira vasingamuzive iye chaiye vatachisvitirana mwari utokiwo haisi kukudzwa vari panze inokudzwa vari mugadheni kuti varume muno mugadheni mane rimwe vhangeri futi rekuti mukariteerera mumwe anoshama mukariteerera mumwe anodzimwa mungadomai chadambudziko kechepanzi nokuti nyoka dzinenge yakangwarisa kune vanhu vakangwara unozoona panouya wamwari apa but kakungongwara so kekutwista zvinhu sekunge ndakati hakuna munhu ane calling hakuna calling ndinzwe ndozvandofunga mwari wangu wandonama kuti zvakanutsa hakuna calling yekuti ndinomira pano ndoda kuudza kuti ndingakaipa nokuti iyoyo haisi preaching zviziviso takatumwa kuzoparidza kuti zvokuzivisa iva ndingaoparidza ndingakazodai wapedza kuniudza vasiri right uchiudza nokuti ndokuda vari right vanoright kupo list yevari right hakuna tinokuudzwa vakaipa chete ende ndakaunderstanda kuti makwai paaidzivirwa kubva kumapere naDavid makwai asina mungwara aigona kukorera chiudzana kuti mudhara akamakwa nemushumo every day ari kurwa neshumba nofunga akamakwa gamba David ari kurwira inini kubva kushumba attacking every man of God inoaffecta congregation because uchitadza kuona pane nyasha dzako uoneswa kunzi haasi right yeti wanguri supposed to benefit the blessing nenyasha dziri pari but wakutodzwa kunzi haasi right. Who told you that anokuudza nenyaya zvokuti ari kugadheni ndati subject diki pastor smith vaitogara imo ende statement yenyoka inoti asi mwari ndizvo here kuti vakati zvina mwari mukati rekuti mwari harishaike zvina mwari mukati but pane agenda pane chiri kutsvakwa kuti mwe munhu aswera avameketi saka ndototi ifevha kuti adhama vanoti ari neketi generation yemazuva anotetwa nekedi aone ndoni kuti udzikatsiswa nokuvadzwa kumana vhangeri kuti pofundisho service munoipinda kutukwa ningi naningi naningi hamuna manotsa munonyora ozviziviswa munyore manotsika yotopera kuti ndechituchida kubata umufu ivo vanhu vari kushama vana information avo vakunyora iva nenzara vanomuda chiti right mwamwadodo anotudza vese ndiona kuti kuipa kwangu akubuild life yako kana wodzwa ndakaipa zvakadii hazvichinje marriage yako nebusiness rako neupenyu hwako zvinongoita kuti ungoseka obvoid entertainment inofanira kureplacewa neempowerment imbo muda kuchiti ndadzidza izvi chaapply zveupenyu huchinje kwete kuti nhasi araudzwiridzwa apedzerwa nhasi usoro uchibvunzana ndofanini abatwa era yomwe munhu haisi kulichiriadhi zviziviso chinochinja life yako ukachinja sosi yeutodhibwa pane mubvunzo chii waudzwa nayo mwana uda the culprit akuudza ndinoda kushanda naye wenda zvaakuudza ndizvo hazvisi sosi zvabva kupi but pane nyaya mugadheni manje ndinoona kuti wakaipa anotoshumira but zvinenge spirit neagenda iri behind so nhamo yedu isusu vana vadiki
tinonzwa message. Vanhu vakuru vanoti vanzwa message vanonzvera the spirit behind. Saka message can be good, but the spirit can be wrong. Iwa problem yako ndeye message ndiye aisiye zvimwe yemushoko wega atenderere iresera anotaura riri mushoko. Imo mugadheno spirit kana isiriyo rinoverengwa rikakuitira mushi ukazoona leta utaona kufeka. Iwe unoti pavaidya hazvitapire, unoti chero weva vakanakirwa, unozoona mapanzi kunakirwa iri patabuda taseka inofundisi yatupa but inlife yangu haisikuchinja, handisi kukura muna Mwari. Who told you the spirit behind? Ndati Mwari vakupe nyasha dzekuti haunzwe message chete, unotonzwa futi the spirit behind the message. Jesu nana Judas nana Peter kuleta kwavo so. Peter akamufunga kudhivenda Jesu ishamubatu tiripa zvite. Ilove munhu asikuda kuti ubatwe. Jesu ndokubvaenda kuspirit ndokubva noti mchinjikwa uyu wada kutonza nelove iyoyi. Zvakona chiti more dangerous in life kudiwa usingazivi kuti unodirwa. Kudiwa kuri dangerous nokuti ukasaziva kuti unodirwa kune vanhu vafani kudiwa. Kune vanhu vane stress nekuti vakambobiwa. Kune munhu usakutadza kurara kwene nekuti akavengwa. Kune kwakanzi I love you ndokatomuonesa zvikabara. Betrayal hombe haisi hatred, love. Jesu akatozwa kuti kisi yaJudasi haina love mukati vakutotengeswa munhu. Isitozva kuti simbu yekisi ilove. Jesu ndiye akatozvizivisa kuti munogona kukiswa mutokuvata. Vanhu vaipupura munhu vaitokudza munhu akandikisa akotondiomesera futi. Yakatava iri may kiss the bride, apa ya you may kick kurova chete. Akakushifta mushana, you may kiss ya you may kick. Chiri kukurova kuchaimbo kukisa. Ukasaziva the spirit behind, unodiwa ni munhu anoda kukutambisa. Anokuda achida kukutambisa. Ende zvinonetsa kuti uone nokuti anokuitira zvaunoda. Iye aine zvaanoda. Saka tikada kutsura kuti anoda kundidzikisira mamunhu wangu. Tinonzwisana. Amen. Tichitoziva hedu mwazo mwe wacho tinotaura nawo wandokudza kuti akafitana kaka. Time pusha. Iwo vayaona kuti sweetheart time pusha. Time pusha akabva isusu. Saka ndokukudza tine mazita ako. Atozwa natsama unofa panawo. Mazita ako tinawo. But you haudzwi iwayo manje. Who told you? Waudzwa nani? Handezve Bible ritori shoko raMwari vamuisa vakutopotsa kutsanangura ipapo ndo zvazvinoreva chinhu handichakamunzwe with the ministers of heaven no. Hakuna chinonzi permanent revelation because revelation you grow in God. Progressive, yes, that's a good word. You grow in revelation. Chisingachinje ipurpose neplan yaMwari pashoko rake. Hakuna revelation yekuti uenge Mwari. Hakuna revelation yekuti uenge your brother. Hakuna shoko raMwari rekuti utuke nekuvinga vanhu. Why? Because every revelation inotakura the character of God. There must be love. Zvine umwari zvinomanifesta murevelation. Hakuna revelation yekuti uvenge mukomo. Unza kupaparidzwa irevelation. Chakakona hama dzavo. Revelation yese kana ine shoko raMwari ine zvinhu zvisingachinji. Love must be there. Why? Because Mwari wacho rudo. Hakuna revelation iri against the word of God. Inokupusha kuita singadiwe na Mwari in the name of ya deeper and new revelation. The same way that I want to ask Ron about next week in another dimension, another angle. But I mean, you get farmers who took out the parents on Facebook, put in the comment section. Nasi kanti mwara kukolekta ufuti. Mova tano kunyepa yakaparizwa na prophet ninge vaika kuti zvakati zvawataureza zisirisho apa zvinoreva mweya mutsvene. Hakuna chinonzi permanent revelation.
Hakuna. Scripture yanoshandisa nhasi kuticha vanhu kuti vagone kuzvibata nekuzviita zvimwe zvinhu. Inogona kutichwa nhasi kuti munhu ave successful in business. Ukakura mushoko raMwari one word chairo rinoexpandwa ukabuda zvakawanda zvinochinja upenyu hwevanhu. Jesu as a person, I explain Jesus a little bit. Jesu akatouya akava munhu ane zvaaita semunhu. Bhaibheri rinoti he neither sleeps nor slumber. Iye Bhaibheri rinoti bhoti akarara. Asikarari akarara. Anorarire mubhoti, kurara kwake mubhoti. Saka tinoti vanhu vanga vakashinura ndo vakaita problem mubhoti. Vakatomutsa akarara asina problem. Saka problems anenge anotoziva kuti akakwanisa unofanira namwa. Uyo akarara musiri. Jesu akatorara mubhoti, anomutswa nemvura kana nemhepo. Ndo vakaenda vari vakati sheta unoparara sei makashinura. Anofanirwa kutya nekuparara ndiye akarara. Chaari kurarira ane shoko raataura. Let us cross other side. So nokuti anotenda mushoko raataura anorarama rinomupa rest. Kuna munhu asingapaniki mulife wanoshandiswa nemaniri akaita ekonomi nemaniri akaita zvinhu. Vane shoko raMwari ravakatenda ravakatsika pariso. Vanozva kuti mushapu wahanyepe. Haane ekonomi yanovhunduka. Muna mato wedu wekuti dai ndaenda mhiri. Takazodiscover kuti kubva kuAmerica uchiuya kuno futi kuenda kumhiri. So utori overseas izvezvi. Asauziya. Utori overseas. Unofanira overseas kuenda. Kana kuuya. Utori mhiri. Told you that you are naked. Or what I need to Akasham. But my show bring that to Akasham. Because now it's going to but information do you create a problem. Problem na ndio ilipo. Anampira yona. Ndio operate another level of information. Wale tipe kunzwa. To operate na imwe level ya information. Wasabu na hakuna ni kuziva zvokwadi amane at a certain level. Ani dzimwe nyaya dzekuti dzikataurwa haana problem nazvo. Wasabu kuzati nevanhu vokuti mutupa madzorera apa ujairwa dzorera iye haana problem nazvo. Zvokuti ndinotofa kumurwira iye haana pressure nazvo. I above that level you. Malevels ari kama mumazwi asaexiste asanyanyoshanda. Mubhazi bomunzi kick out panel in case of emergency. Ndege toswera kuzipo atina kuyorwa. Unotatina no window yekuzokika. Vane zvavakaziva kuti kunyora kana kusanyora. Information yachashanda. Ukaina kuita kuti kana unendo. Kumaita muna madeni shita mtoya. Information inochokuita futi level. Vamwe kune vanhu vaMwari vakakudzwa naMwari waunonzwa kuti kana vachitaura so. Usabhabhi rinoita nyowani kudai. Zvinozva kunongoti nje. Toenda kubasilika uchitungisa uko. Unokufunga kuti unokudango. No, it's my. Kune information ushakuta kumana. Saka munhu anenge achiudzwa naMwari zvinhu. Saka unozoona kuti nowanda anokufanana nesu. Musi ane zvaanoziva. Zvimwe zvinotichenedza nezvatinovhunduka akulevel yekuti hatisi nyaya. Difference yedu iri pa the level of information yainayo. Who told you? Mwari wakati vanhu vangu vaparara. Zvashanda mazivo. Information ndoyo michemo nayo naMwari wete Satani wacho. But the devil takes advantage of ignorance. Kana usingazive anotoziva kuti apa ndipo patoswera. Ndinoti Jesu paaiyedzwa Satani waitsvaka information. Nokuti akati kana uri mwana waMwari, kana uri mwana waMwari. Iye paipabatidzwa naJohani, deka rakavhurika rakati uyu ndiye mwanakomana wangu wandinodisa. Kuti information wakaudzwa kudhara kuti mwana wangu ndokuda. Devil paanouya ubati kana uri mwana waMwari. Ari kucheka kuti tiri kuziva venye yawakaudzwa. Uchine information yekudenga ndipo wakutoda
kuda nyowani yekuti zendezve andishandura mabwe chive chingwa. Iye Jesu wacho ndiye dombo uye ndiye the bread of life. In other words, Satan hasoda kupa Jesu chikafu, akuda kumupedza nokuti iye ndiye chingwa uye ndiye dombo. So fight yourself. Church in this way. Information ya wina ndoleve kuoperate kwako kunamata. Indakuza kunamata nikuita kunamata zvakafanana. Kunamata kuita zvinotaura Mwari. Kunamata kutaura na Mwari. Tandikaita funge kuti indaiti Mwari anonzwa munamato ndinzwe mushi. Ndadownload ndipe nguva. Ndaiti Mwari anonzwa munamato zvakavereka Matthew 6:6. Ndopanonzwa kuti Mwari anonzwa munamati. And I'll explain difference. Anti kana ukapinda pabanda mukavhara door, mukatanga kunyengetera, Mwari anoona moita anonzwa. Let you go to the God who sees, not who he is. It is not a prayer anonzwa. Prayer attracts God's attention. What you do attracts the reward. Not the God who sees what you do will reward you. Reward is connected to doing, not to crying. That's why I encourage people to do something. The God who sees what you do, you are in prayer. So prayer attracts God's attention. What you do attracts rewards. Saka mwana mdiki likatikubatsiruli kiripita kupanika mwana nonzwa muna matu. Yes. As anopindura muna mati. The doer. Anotonzwa kwa wakataura nyaya kwenye akanzwa. But decide kuti achigatisa nyaya dzacho anocheka what you do. Zvaunoita kwete zvaunoitwa. Tishe vakandimanga zvinatidzei. Haisi nyaya zvaunoitwa. The God who sees what you do, not what they do against you. Information yako ndo key. Saka maida kudzikura vakasangana naro pamunhu nekuti munhu ane kumwe kwaari kunzwa zvinhu. Aifanirwa kunzwa Mwari. So the fall of man in the garden inyaya information. That's why Jesus paakaelwa zita rake anonzi the word, which means munhu akakuleta word. Jesus is the word. Saka Jesu paari kuuya help yemunhu ndi word. Because mugarden angasina the right word. The devil akauya kuzomuataka nokuti haana the original word. Ndokubva auya to the words of the devil. Saka wachona challenge yako hombe. Nyengo wanamata kwemakore, hauna Bible. Fina nikorofile kwa nizoka hauna. Ene wane makore uchinamata. Why? Information mauri, kwa uri nyaya. Acha vura mfundisi, acha lereka. Jino mwakati tanzina ndiverenge Bible. Ngoza ndilinzwe. Nikati kusarinzwa ikoko kuna attracta mwari kunza unanda wakandasi. Aiverenga asinganzwe, mwari wakamutumira Philip. Kurati mwari netsika yekunzwa kuti hausikunzwa. Saka notaimira anoverenga asinganzwa kuti amubatsire. Ufunge kuverenga Bible chido hachisi chipo. Choice. Even kuva naro haisi calling kuda. Saka unoverenga usinganzwe unodenha Mwari. Mwari anotaimira vasinganzwe kuti vanzwe, but donge vaverenga vasinganzwe. Iwe nekutova naro kwacho hauna. Ndikutaura rako kwete nechechi rako iwe. Unozondiwa kuti mutengere mufundisi rako. Anokunzwa mauri nyake inenge ingori arikutaura autongomuvhika kuti anofanira Bible, anofanira chikora. Unozonzwa mauri hazvana nebasa rese. Ndoenda kuchechi. Shoko raMwari ndiye Mwari. Saka Jesu aingokunda achiti zvakanyorwa zvichinzi. Zvakanyorwa zvichinzi. Iwe rakanyorwa racho hauna. The devil anakutiza kuti ndi Jesu, akatiza kuti Jesu yanoverenga. Anoziva ane information. Who told you? Vana matane mandela naso. Mwari vakupe mweya wakunzvera. Usakunzwa message. Nzvera the spirit behind. Sometimes good message inogona kuva kusava God's message.
As left good message, it's God's message. You know what? There's a level one. God speaks the right word in the right season. That's true. But there's another level. He speaks a word to create a season. Genesis 26. I signed Egypt, stay in Gera, and there was famine. Hakuna advice yekugara mu desert wonzichigara. It's a wrong message in season here. You don't plant in famine. But Mwari vakaudza Isaac akagara akakohwa. So to me this is another level of God. He speaks a word to create a season. Ndosaka aida maonde singuva yemaonde. Paakati mashaiwa ndokubva atogowekana isinguva yacho. Kurataura kuti inini manje ndine malevels andinoita zvemasizoni nemalevels andinoita zvepresence. Kana presence yauya, the season must respond. You don't know check out in December because we don't know season now. Mwari wako anotime December haito. Sa abashaba maonde isinguva maonde. Ndokubva atoka maonde. Unotumirwa isinguva yacho kurata kuti maonde urisponda chokwadi. Akadzoka mangwana. Anapita akati ishe mutu wamakatuka wewe. Waoma. Kubva kumidzi. Yanga isinguva yekuoma. Chakaita kuti atoenda kumutiko gwadzi waone mashizha akasvibira. Yoitwa nguva yekuva nemashizha akasvibira. The leaf was green, but mangwana the leaf was dry. Say what dry isinguva yekudry. Unotokudza vanhu picture yekuti andiite zveseason ndoita zvaataura. Alright. But shoko raMwari rikataurwa muupenyu hwako ukaitenda, the season must respond. Unoda kuonerwa December. Unoita Mwari kutaindira kutofika mazuva achaya haana kumira mushe. Who told you? In that way, Mwari anotaura kuchechi kai. Anotaura sei tisati yatanga panze kuti muresana. Ine Mwari anotaura kuti pastor Gideon akatonzi enda kumonzwa kuti vari kuti kudii. Andakakutarisira kuti Gideon wavaIsraeri akanzi meseji yavo iri kwaMidhiani. Vavengi ndovarikutoti takuta chingwa cheBhaari chichipunza misasa. Mumwe wacho ndobva aita kuita zvati Gideon. Iwe munhu chingwa here. Interpretation dzakadai dziri very spiritual man. Nokuti munhu akuta chingwa kwete munhu. But enda chingwa chine zita remunhu. Dai rinodzozoitwa muchingwa chachine zita ichi chikuti chingwa ichi ndiGideon. And I'll help you on that detailed prayer. Why interpreting bread as a person? Andarota chingwa cheBhaari akadescribe achisiyo wheat. Baari was a type of a plant yanga drought resistant. Ndo yaiva substitute kana kusina kuna mvura yakanaka. Vaidyara Baari nekuti yairesista drought vanokohwa. Chingwa cheBhaari yanga isiri good quality. Saka kutinzwa Gideon paakaprochwa nemutumwa akati kwedu kwaManase tiswe pasi kunoti hatisi wheat chaicho hatina original zvedu. Kunoti identity yaGideon ndoBhaari. Haisi wheat, haisi cream. Kwavo kwaManase ndove pasi. Saka kuti munhu ari too spiritual. Chingwa kuita munhu. Ione problem kuti ukarota mombe unofunga kuti mombe. Nati mhaiswa nemombe haisi mombe. Uri kungoshaya zita remunhu wacho. Vamos ver a sua